Yevo isi smeli. Yes, can you say? Iribo. Nda uchoredzera kudaro so. Zvakaoma bami muziva. Zvakaoma. Kwembundudze madhire nyaya akazomumira sei kuna Pokelo yemaimanyisa. Api ekupedzisira aya? Eh. Takazoenda kuMozambique zvekuchimoyo tikanohodha mabhero naPokelo. Tichihodha mabhero kuna Pokelo paya. Pokelo akahodha mabhurugwa ndikiri mabhero ake emabhurugwa emapenti paya. Ndobva ndahodha mabhero angu emajini. Saka tapedza kuhodha mabhero edu paya ndobva tabva paya. Takazoenda pane chimwe chihotera bamunini patakanodya nyama takagocha tikafara tikadini tikafara takafara takazokwira hedu ndege takudzoka kuno kundikiri kuSouth Africa asi takanakigwa ndakatombozvitaura mugrupu 1 munazvitaura mugrupu redu tinambozvinzwa indangonzwa yakatrenda kai nyama yegudo yemakadya bamunini zvakaoma moti nyama yegudo yoga here tasvika pachiningirikiri paipa panotengeswa chikafu bamunini imimi tanzi tengai chikafu paipa tatenga chikafu tagoza tivatengesa nyama yegudo bamunini nyama yainaka yoyo asi yenge yakatsvuka saka ini zvakandinesa ndobva ndatoti panyama yegudo paipa muziva kuti ndandina here paya ndandina jeki ngarandi ndopa ndakati jeki akati naimi ko nyama iyi yakamira seya ndikati nyama iyi yakatsvuka inengewo hamene kuti zviri kufamba sei ipapapa hanimona atadya nyama yatapedza bamunini kudai kudya nyama yakudai tapedza takutoona mumwe murume akutotaura kuti this donkey meat is so nice bamunini munoziva kuti takaisa zvigumwe muda kurutsa kudai so kuda kupinza zvigumwe kuda kurutsa mukati kudai kuda kurutsa tiri pakati pototaura nyaya yekudai so ndopakabva pasvika mai akisiriya munangago hamoti vaitobudawo nekupi vakavatichora shona vakati ko makadiko asika ndikati raiva watiri right zvikanzi matodyawo babuni meat it's so nice tikati tatodya kuti achiziva hatina kana kugara kana nguva refu bamunini bva patozosvika mota kedhiyani yaiye munangagwa nevana vake nanakoreni vaya ndikupotatichitopinda imota imo mumutinde nemutinopfuyai kuharare takazopinda mota vaita toenda kuharare ndopatakazosiyiwa hedu kuharare uko takutongopa patinyama yegudo takaidya bamunini ndakatombozvitaura even mugrupu redu gurupu rangu rekunetsa iro riya rewhatsapp iri ndakatombozvitaura zvakaoma gurupu riya bamunini gurupu rinonetsa iro riya gurupu riya ratakarigwira bamunini gurupu riya rinotori nehondo gurupu riya munoziva kuti ndakanobuda kuamerica ndikanobuda kugeneva uko ndichifambira nyaya yegurupu iro riya kune vamwe mamemba ari mugurupu anga asina kuisa masignature saka ipo paya kwakanga kuchinzi zvokwanzi navabill gates kuri kudiwa masignature evanhu vese vari mugurupu ndobva ndati kune vanhu chiuya ndakaita bamunini munoziva ndakakwira ndege kufambira nyaya dzegurupu riya kuti mamembers aise masignature plus ndichivapa mafomu avo mamwe atanga tinawo gurupu riya rinonetsa riya takarigwira nderehondo gurupu riya kubuda vamutsipe ndivakatozibatsira vamutsipe kuti tiwane signature yomunhu wese vamutsipe ndivakatozouya vakati chiga ndikubatsira isisimeli kuti masignature ose awanikwe auye tikwanise kuti munhu wese anyorese gurupu riya rinotonetsa whatsapp gurupu riya aiwa rakaoma saka imimi pamakazoendawo kunovhizitira maititi sei musinambozvipostawo maizvivigire chinoitika ndechekuti pandakaenda kunovhizitira maititi pepayaka ndakaenda nehelicopter saka pandakasvika ndichinoona maititi ndakaona maititi vakanga vari busy imomo mukati vakanga vachitaura napresident wekuuk unonzani wekuuk unonzani president wekuuk iyeyu president vanga vari paconference call meeting saka ndakasitaiwa nguva yekuti ndinyazotora mapikicha nemavhidhio ndiposte kuti ndasvika vanga vari muconference meeting yakanga ichiinvova mari yakanga yakareba zvisingaiti mari yacho yaitogwa kumafiga kunge yaita kuma 200 million something ikokoko pounds saka ndakatadza kutora mari mavhidhio kuti nditaure ndinyatsokuti ndiburitse saka pamuri kuenda rei kwatatilicious uko kwake kwarugara tatilicious akanditumira mari yemuwando tatilicious akati sisimeli mozopfura muchitora mwana wangu kotanya muchiuya naye uko kwaari kugara uko iko kuya kunonzi kujeremani kunonzi kuko kwaave uko nokuti mazuva apfuura aya wakabva kuhwina loti animozviziva akahwina loti 50 million yemari yekukoko saka ipapa ndopa akanditumira ndikiri 5 million akati mufura muchitora mwana wangu mosira imwe ashumba mubva mauya nemari saka ndakangomirira kuti kana chikoro chikafako ndotora mwana totoenda ikoko nokuti akatonzi akapiwa government manshoni negovernment hombe chaicho iriko aiwa plus ari kuchata animozviziva ari kuchata manje akatowana zibhiriyoni rake rakuchata naro aiwa zviri kubatana zviri kuita iko zvino yellow bone makamuona
garo kudai mai mwana hipi kudai kutondidarika zvagurundorobodo asikana izvi zvacho asi ane mari zvinagere mushuga kuti gone magaro mushuga chaimo ndo maakagara gurundorere zvakaoma ipo muzati chiba mninika iyo inyaya ndinogara chitokangana kukudza iba mnini mufunge musuwo wafura uyu ndandina uyu bhuru wangu unonzwa ni mamkize kuno ku South Africa mamkize wemari ukuwanda wemamaini tiri kubva kumamaini ake tiri kufamba takwira papa mota kuda mune ndakanogara kumasure kwemotikari ndakuona ndakangwa nchinanzva nechinhu ndikashaya kuti kochichi kundinanzva bamnini ndobva ndanochoka kudai so ndobva ndanoona wanike mune zinyoka rakadai bamnini rakaratasumudza musoro kudai ndakabata musoro wenyoka ndakabata musoro wenyoka bamnini kudai so ndikaimonyorora nyoka yayo ndikaisumudza kudai ndikaitenderedza kudai so nyoka muzati maimkize vaidriver vakamisa vakasisimeli muriraiti here vakamisa mota kudai so ndikabata nyoka yayo ndikaitenderedza musoro ndikatiza nyoka yakaita chamuhwiriri bamnini kuta dzungu nyoka kuita dzungu ndikaitenderedza kudai ndikakandira pasi kudai ndikaitsika musoro bamnini ndikaibata kudai ndikairuma nyoka yaya ndokuzokuti paupau ndokufa kwayakaita ndofunga jora ngarasiwa rakashama here kabva yapinda motikari ndakatosiva vanhu vese ngati vakatorumwa imomuya vakatozondipa mari maimkiza kaninyorera cheki yakanga ine 6 million yekuti titenda kuti vanhu vangadi vakarumwa nenyika vakafiramo imomuya haisi yekuromba uya haana kuromba haana uya une mari kuromba haana kuromba because mari yake yaanayo tinotombopota tichiinda kumamaini kwake kwaanenge achiinda uko totomboenda tese kumamaini tichiinda kuunderground plus dzimba dzake dzose izvo zvakanga achita chandinyorera kuti ndimanage dzimba dzake dzose kuromba haana une zvinhu zvake unogona kuronga koi makazozvifambisa sei ndakanzwa zvanzi ndimi makabvisa nhumbu yamakadzi unoziva zvakaitika pamimba iyaka bamnini isi takanga tiri kupractisa kwamakadzi akanga andikumbira kuti yaimufi chechi panew album riri kubuda handiti taenda kumankikiri paya kumarehearshouse handitika saka taakutamba tichitamba masosong yakanga ichibuda new one handi munoziva ini ndakatombomuudza ngati makadzi uri kuenda kusheka